Dumela mahulu, the Nyametician is here. Muri Zimbabwe ndauya panapa ndine nyaya yandasangana nayo yanyorwa pa Twitter nemwana wa Mugabe uyo Chatunga Bellarmine akanyora akati zvaitwa naShabangu zvinoratidza kuti munyika medu muzere mbwende. ZANU-PF will only be removed by ZANU-PF. Kureva kuti ZANU-PF inokwanisa kubviswa neZANU-PF kwete neopposition, nekuti anzi zvinhu zviri kuitika ndezvekuti opposition yacho pachayo iri kunguva yachingohajegwa. Munoziva mese muri Zimbabwe zvinhu zvakaitwa naSengezo Shabangu kuti akangobudikira from nowhere akutonyora matsamba ake akatonanga kuparliament batotanga kutotora masimba ese emuopposition. Apa iyo opposition inotarisirwa kunge itori nesimba rakawandisa zvekuti kuti ikwanise kubvisa ZANU-PF inofanira kunge ine simba rakawandisa rekuti izokwanisa overcome ZANU-PF, asi iri kunzi yakangosvika ichino overcome ichinokurirwa nemunhu one Sengezo Shabangu ari ega. Ndobva asvika kusvika pachikamu chekutoti mukuru wacho anga ari president kusvika aramwa ati aiwa this movement yahajegwa neZANU-PF. Saka inini zvangu handidi zvepamuromo navo, ndobva vasira vakadaro. Ndo zvinhu zviri kutaurwa naBellarmine Chatunga mwana waMugabe panapa. Arikutaura kuti ZANU-PF aiwa inobviswa neimwe ZANU-PF, kana kuti tingati kana kuti ZANU-PF inobviswa neZANU-PF, kana kuti tinogona kuti inogona kubviswa nemasoja amene kana zvimwe zvezvinhu zvaari kuedza kutaura. Muri Zimbabwe ndo nyaya yendauya pano nayo mudariro kuti tizivisane nemi pachannel yenyu yenyaya Vision. Munozviziva kana uchangotanga kusvika panapa iri first time yako wasangana naNyametician, siya like,